Win a trolley of groceries worth $150 in the TM Pick and Pay Golden Trolley promotion. Now get your TM Pick and Pay mixed chicken portions, 1.5 kgs for $5.90. Your Monty's baked beans, 410 grams for 90 cents. Your Aramat assorted 75 grams for $1. Your Cookmore white rice, 2 kg for $2.05. And so much more. TM Pick and Pay. We say hashtag real value always. Visit our Facebook page for more value prices. It's informative. It's entertaining. It's exciting. It's 3 to 6 Express on Star FM. Sounding good all the time. All right, the final lap. We go in with our hot topic for today. And Mangabe is ready. Yaba singeneni ku hot topic yethu yanamhlanje. Lalelani. Hi KVG. Hi 3 to 6 team. I am a Christian Pentecostal man in his 50s from Harare. I need help with the dreams I am having. I divorced in 2016 with the mother of my 3 kids because of another man. Within a year, I was remarried, but to a mother of 1. I have never been so much in love, and we were very compatible with the new wife. For 5 years, we stayed happily and never had any challenges apart from miscarriages, so we never had children of our own. We started building our lives together, buying stands and a car, and tying Nana. The problem started when I discovered that she secretly was going kumapostori in Nganga. We fought about this as I didn't understand why. She later opened up when I engaged the entire family, and I was told that panemweya wengozi unobudira pari, and the family decided to help her by engaging our pastor in Nganga. They never informed me when I married, and the family was now mixing Chivano neminamato, and I was confused. The family decided kufamba neni this time, and what I experienced was horrific, including Kitama rituals, kumvura, and eating raw fish. I was just observing, not taking part in all of this. I decided to quit the marriage, but before long, I started having dreams in York. I would be attacked by various types of snakes, but would always conquer. My finances went to minus. And today, I am owed thousands, and I owe friends thousands. The car is dead, and my business is sinking. But I stopped dreaming about this 2 years ago and thought I am now okay. Fast forward, this month, I started dreaming her every day, but not fighting, and tichitaura zvakanaka. The past week, yes, I am seeing her in my dreams at different places, but tichifara. I don't talk to the lady now, and haven't seen her in more than 2 years. Zvikunzi maybe ndiri kumufunga. No. I have heard some say the lady anoita zvemanjuzu. I should never entertain her, even in the dreams. I am praying about it, Jekudaro, but the dreams are not disappearing. Are these dreams bad or good? Doita say, as some also say, for as long as we are not having sex in those dreams, they could be good dreams of restoring Hufumi wangu wakatsakatika. Please help. I am confused. Here is hot topic yetu namhlanje. Mangabe. Thank you so much, Mangabe, for our hot topic for today. Nagoyerenga kwakanaka as always. Yeah. Yakaomasi tinoipa kudare redu kuti mutibatsire. Ndinoziva kuti kune vanogona kunzwisisa zviri kuitika apa spiritually. Maybe you have also went through something like that. Anobatsirwa sei vedare. Pakaoma. 0772162651 tichavhura nhare. Zakare, you can also connect with us. Voice notes are welcome on our WhatsApp platform. Tinzwa kuti tinobatsirana sei pa hot topic yedu. Star FM, hello. Hi, Saki, hi, KVG. Maswera say. Maswera say, first time caller. Thank you so much, our first time caller. We appreciate. Thank you. Ameno, tinzwe kubva kwamuri.
Yeah, ini ndiri munamata. I'm a Christian, proud Christian Pentecostal as well. Yes. But I understand the spirituality of things. Yes. So baba ndashamisika kuti vari kuzviti munhu anonamata uPentecostal but havasi kunzwisisa zviri kuitika. Baba vanga vakatoroora vaigara nenjuzu mumba mavo. Ende njuzu zvainoita ine matendencies ekuti inogona kukuchengeta nekuti iwo une mudzimai wacho anayo. Saka baba vanga vachitochengetwa vanga zvichifamba because vanga vane juzi yavo vaigara nayo mumba. Oh yes, because he did say, ataura pane paatsanangura achiti pavakawanana mari yanga yakubatika zvinhu zvavo zvanhu zvakuendeka. Yes. Exactly. The participation yemhuri iri kuratidza kuti injuzi yanga yakatenderwa kugara pahost wayo nemhuri nedzinzi. That's why everything was going well. But kuiramba manje sometimes zvinosumudza mweya wakaipa. Zvinenge zvakuita as if kuromba. The spirit that was taking care of you now reject you because wakaramba the whole. Saka baba vari kuda kutombonyatsokuwanirwa munamato wakasimba kuti zvinhu zvavo zvidzoke zvizoalaina. It's unfortunately ngavambotsvaga vanhu vanonamata vakawanda zvekuti vanokwanisa kunamatira zvinhu zvavo zvivaitira asi vari pamahwani baba vashiva. Well, thank you so much, our first-time caller, for coming through and breaking it down for us. Sure, ndofunga mapinda nemomo topic muchitsanangura kuti semataurira aita kuti patakapinda murudo ndofunga vataura vakati I've never experienced that kind of a love. Vakataura zvakare kuti zvinhu zvedu zvakatanga kuita but pfuma iyoyo yakaparara pavakasiyana. Vataura nyaya dzehope dzaivanetsa dzenyoka but now vakuti ndikuramba ndichiona mudzimai uyu almost every day kuhope and pandinomuona tiri kuita kunge tiri kufara, hapana mhirizhonga, hapana chii, there is no intimacy but tinenge tichingofara in that dream. Vanodudzirawo vachikwanisawo kubatsira the spiritual side of things nyangwe chivanhu chaizvo nokuti pataurwa kunzi pane zvaiitwawo nemudzimai uyu ari kunzi aita zvemanjuzi wakasiyana naye. Ndofunga zvinokwanisa kunge zvakaafecta babava even life after a relationship nemudzimai uyu. 0772 162 you can connect with us. Tinzwawo kwamuri kuti tinobatsira sei murume atinyorera nhasi. Star FM, hello. Hello, KCG. Hi, maswera sei dear? Maswerawo. Taswera, mainzwa nhau yatinayo nhasi? Aiwa, ndainzwa ndingagume murume akutanga kufona. Yes. Saka ndinongoti baba vanga vanamata vasati give up. Ende zvinhu zvinoitika zvokuti unokwanisa kuroora mukadzi anenge aine chipo chake, anenge aine zviri paari. Yes. Saka wakarambana naye zvinoenderana nekuti marambana nenzira dzakaita sei. Makarambana nenzira dzakanaka utumwa hwako hautorwa, asi makarambana nenzira dzakaipa zverafu zveshuwa zvinhu zvako zvese zvinotorwa ende upenyu hwako huzotombofambe zvakanaka. Saka ndinongoti kuna baba vanga vanamata, hapana chinotadza kuita kuna Mwari. So we're saying he needs to be delivered. Vanda deliverance rakasimba chaizvo. Thank you so much for that. Vakomana, pakaoma. Star FM, hello. Hello, Maswera sei baba? Vataura nyaya yehosia handiti? Vati chiya? Ndinonyatsonzwa. Yanga iri kure bandinanzwa kunge vatipa nyaya yehosia. Hello, Star FM. Oh, a bad connection there. On 0772 162 you can connect with us. Tinzwekuti Junofamba say a message that is coming through here says, my brother, the lady anoita jamanjuzu ndizvo zvakare zvaidya vana during pregnancy. That's why you never conceived. Kuti mwana wese maita miscarriage. I also went through it. Anogona kunge akapiwa zita rambuya ora tete vaibata, but don't give up in prayer. Do not entertain her even in dreams. Saka anenge akuita sei kana mudzimai akuramba achiuya kuhope. Maswera sei? Hi, maswera sei babangu? Aiwa, tinokutendai. Tinotenda first time caller, maita basa mafona. Munoitonga sei muchibatsira sei munyori?
panyaya iyi there are several factors vatinofanira kuconsider. Vari kuconsider upfumi hwanga vainahwo chete here or the marriage as well. Ndaona Because as far as I'm concerned, vanofanirwa kuconsider what he prioritizes. Was it the wealth or not having the child with the woman? yeah. I think priority yavo I think vanenge vataura kuti vane zvikwereti in thousands zvavataura kuti hapana chavachaita chiri kubatika. Marriage ndivo vakatodecida kuti he let go of the woman after he discovered izvozvozvo kuti vaita zvemanjuzu ne-some of the rituals avaita. So I don't think kuti he is mourning the marriage per se, but I think he's mourning the lifestyle yaanga ainayo, kushanda kwaaita achibata something, and now haachakwanisa kubata anything, ari in debt. Yeah. Exactly, that's the thing. Munhu ukakwanisa ukuona priorities akho iwe kuti is it the marriage or what's coming with the marriage? Because we've seen people getting married for financial reasons. What's next? So kana iye ari kuti madebts ainawo they are not what he wants to be in, ngabhurane nemunhu wake vagadzirise mafinances avo. If that's the priority, as far as I'm concerned, kunamata kwakakosha, yes. But it's not the spiritual part of it. It's the physical part of it. Yekuti ane zvikwereti zvakawanda zvaainazo nezvikwereti zviri kwaari zvakawanda as well. I think he mentioned several issues. I think that's one of the issue. I think for us to really understand kuti topic yake yakadzika atipa zvese zviri kuitika. So he did mention nyaya yemari asi ataura zvakare nyaya yehope. I think ndo pakuzopindura what topic he did mention nyaya yehope dziri kumunetsa idzi. Akatanga achirota dziri nyoka, but now akumuona every day mudzimai uyu. Akumuona vachiwirirana after nyoka vasingawirirani. Nyoka dzaiuya dziri nyoka. As far as I'm concerned, yes, article based on him getting back with the woman as far as I'm concerned, from how I understand the whole topic. Okay. Arikufana kudzokera nemunhu wake mari dzidzokera paposition, or find another way to make it without this woman, because inyaya yedependency. Mari dzake dzakatanga kuita because anga arora munhu waanga ainaye. Dzakazotanga kudonha after varambana. Why is that the case? Injuzu tatoudzwa kunzi injuzu asi yeah, because remember ataura ngati ma-rituals nemaitiro avaita vaizanganisa kunamata nechivanhu zvese. So I think haana kufara neizvozvozvo, akatozombonzi nemhuri ngatiendei munoona zvatinenge tichiita. Ndopataura kuti they would eat raw fish vachinoita ma-rituals aitwa kumvura zvandisina kuwirirana nazvo. So ngatisangomuisei mukuona kuti ari kutaura zvemari chete, but ari kuda kutaura botso rake kuti tirinzwisise kuti ndo zvaari kutosangana nazvo. Things that are happening muupenyu hwake. And I don't think it necessarily means kuti he wants to get back with this woman. He just wants kuti zvonzo his life it's okay. Yes. He want a bit of normalcy, if I can say. But also I think it's spirituals, and because sometimes, the spiritual guidance, in the sense that he's saying he's Pentecostal and he's praying. Sometimes, you keep praying and you don't get answers because maybe you're all up in your head. Yes. So I think it's also good for him to also go maybe to people who are spiritually mature, who he feels are spiritually mature. And then he can then ask them, what do you think about this issue? Can you help me pray for this matter? And then he can start from there, because sometimes you can be praying and you're getting dreams, and actually sometimes maybe the dreams are a sign for you to do something. You're actually, maybe God is directing you. He's pushing you. Maybe there's something that lady wants to tell you. Maybe I took some stuff from you or whatever. Or it could mean something else. But sometimes his dreams, because if you keep seeing them reoccurring a lot, you are praying and they are reoccurring, it means you have to change the way you're doing things. You can't keep doing the same thing and expect you're going to different results. Yeah. So, it's you're onto something there. Pakaoma 0772162651. Allow us to take a break. When we come back, we pick up some of the phone calls that are coming in and messages. Arupinda gati one day tinotenda vedar. Power
outages shouldn't stop your business or disrupt your home. At PowerMac, a division of Zimplow Holdings, we provide reliable backup generators, solar power systems, and professional electrical contracting services to keep you powered when it matters most. From expert design and installation to dependable maintenance and after-sales support, we are your trusted power partner across Zimbabwe. Call 0787 801573 or visit number 10 Harrow Road, Masasa. PowerMac, power that delivers. Feel good technology. Feel good technology. When your business has to stay online. When every second counts every time. You need solutions that are proven and true. Smart, affordable innovation built for you. Reliable system, secure by design, lowering costs while raising the line. Through every challenge, every climb, we stand committed, now and over time. Peace of mind, that's what we deliver. Peace of mind, that's what we deliver. Peace of mind. Nandi Mutandi, Africa's digital resilience partner. That's what we deliver. Zimbabwe's biggest promotion is back. The nation has been waiting. The winning is here. It's the Chakachaya Ziawagu Eco Cash promotion. Lots of exciting prizes to be won. 10 cars, a dream holiday for 2 in Victoria Falls, cows, solar systems, Eco Cash, deep freezers, gas stoves, television sets, smartphones, grocery vouchers, and many more. To enter, simply cash in, send money, receive money from the diaspora, top up your airtime or data bundles, pay for goods and services, use your MasterCard for international payments, transfer funds from your bank to your wallet. Earn 30 points or more every single week for a chance to win. For every $1 or Zig equivalent spent, you earn 1 point. What are you waiting for? Start transacting and get winning. Use the EcoCash Super app or dial *151# and enjoy the convenience. Promotion ends on 31 August 2026. EcoCash is the way we live. EcoCash will never ask for your PIN, OTP, or for you to pay anything to get your prize. All right, we're back. We are Star FM, sounding good all the time. 0772162651. Muruti Batsirani, now Yediati, Nayo Nasi, our hot topic. Tins, we've had a plan on Masura say. Aiwa, Tirinani, my boss, Masura Zaganaga. Aiwa, Tunogutendai. Muchitongo say, Yanasi. Right, inini ndikakuisimplify pasi pese panowanika maanza pane kunza masolution angori serious. In as much as this issue is serious, in as much as I understand nenyaya yespirit kuti zviriko zvemaspirit, but pane party yandaona yajamba munyori wedu. I don't think kuti aijamba deliberately, but it's because ndisinga pane zvisipo ipapo. Amene kana mune sekunzwa kwandaita ndaona kuti apa azomenshina kuti after 2 years asiyana namadhamu anoita zvenyu zvawo. Hapana pazomenshina kuti ndakazoroora ndizvo. Inini handisi kuona sekuti kuti akanganwa pamenshina, because the way yanga detailing nyaya yake, the way yanga ari kuripota vividly, dai yanga akazoroora ipapo dai apamenshina ipapo. Yes, I don't think ane mudzimai. Exactly. Ndo pandoda kusimplify nyaya yangu ine ndisingada kudzika zviri serious, because the way ndinoda kunzwisisa angatora munhu zveshuwa anoita zvemaspiriti zvake vaagona kuti ini handizvidi vasiyana nazvo. But now pamwe patinogona kuzorasika nekuzotutumadza vanoita zvemaspiriti varamba vachiwana simba, ida kuti paakabva maari akaendoita nezvei, because akanga atone challenge kudhara kuti kutiza munhu ari kuita zvespiriti zviri pachena kuti uda kuzviita munhu akanaka ka. Saka iye aifanira kuzondopinda kakutorwa nevamwe kuti andonamate zvakasimba. Anogona kunge asina kudaro, but akaenda kupi akazoenda kundonakirwa and so forth, zvekuti kana akateerera kana zviro zvaakaita apagadzirise ipapo kuti akazondoita sei, akanotambana nani, waari kuti ndo waari kuita hang around vanhu vechikadzi ndevapi. But kana akadzoka futi kusame side iroro akatiza A akangoenda na B na C,
Yeah. in other sense Yes. asina kuzorora kuisa mumba. Mm. Saka zviri kukonzera kuti pari kuzoti ndaamuzvikwereti ndaamuchichichi inogona kunga iri yekuti mari dzaishanda neuyu dzakanoperera dzese kundoita zvisina basa. Sofa hapasina mari iripo. Saka ari kuramba achifunga nezvekumashure nemhaka yekuti zvinhu hazvina kumira zvakanaka. Ngatibvoti dai zvinhu zvakaramba zvakamira zvakanaka. Ndiri kufungidzira kuti kurota kwaari kuita uku kwaigona kusawapo. Saka imwe nzira yaanogona kubvisa maspiriti aka kuzama by every means where least ari kunamata, but akanamata chete asingaisi effort yekubva mazviri zvachose kuti kana ari kundoroora kupi, ari kundoroora munhu akawanina ari kuchechi here, ari kundotamba zipi, ari kuita zvipi chaizvaipa. Ndiri kuona kuti munhu uyu akasiya zvake but ari mazvi kwaakazoita patuzi ndosai asinazomenshina kuti ndakazoroora ndakazoita seya. Yeah, nekuda kwenguva I think togumira ipapo tichitenda kuti vanga vakateerera vachinzwawo chenjedzo neyambiro iri kubvawo kudare redu. Yeah, tichakumbira zvakare vari kutinyorera kuti you can do it between the time yatinotanga hot topic yedu and 6 so that we can also take time to harvest as we move on to the next programs right here on Star FM, sounding good all the time. Tinotenda vedare, let's do it again tomorrow. KVG, Saki G, the big one at Star FM Zimbabwe. Milton is ready with the news. This